Ndiye musikana uya akaona. Apa ndogara ndichisangana naye. Apa anorwara nepfungwa. Madi andinomuita musikana uyu. Ndomuyemura dai asingarwari nepfungwa uyu. Ndona runako. Kuzoti zvaanoita. Apa pakafamba sakana. Aikusiri kuti pane wanhu aindaimubata chete. Vanhu vanozoti ndabata munhu anorwara nepfungwa. Wanenge wanzwa nani. Uyu una runako. Aichi. Uita sei naye mwana uyu. Dai ndikazomuona ari pake ega. Ndiye musikana uya futi kauno. Wandambosangana naye kuya. Manje apa kunokwa kuna wanhu uyu. Apa dzawira mutswanda dzichanetsi kuhorera. Mudzimu warubonga kuona machongo achiurayana. Kuno kusangonomuitira pulani chete. Mwana ndomuitira shuga uyu. Uyu angandione ndiani? Ndiani angandione kusamba wakadai? Rega tione.
Zviri kutobida ndimi muri kuwarairwa muri panapa. Yes kana amai. Yes. Zviri kufamba andika muri kuzvigona sei? Ndimi makatyora zvenyu makazorora panapa. Indau iwe kayo aiwa kani chiko ai mano penga muziwe ere kuti iwe chiko iwe iwe chiko wangu uzonere zvaitika ma1 chai iwe uchimbonyatsa unditaura bosi wako iwe una imagine vanhu vese imagine kana newo bosi iwe benzi riri kunze rakabva aiwa anada patikutukisa pane zvakaitika something ineni ndinofungira kuti baba wabva panapa vanonga ndiwo wakaripa